kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Parliament passes the controversial constitutional amendment bill number 3 by 216 votes to 42 votes. 42 ndo vanga vachipikisa, 216 ndo vakwanisa kunge vachiramba kuti hatisi kuda kuti bill ribudirire. So ZANU-PF needed 187 votes for a 2/3 majority, but chii chazoitika? Paita vatengesi nguva yese mune muchipedza muchiti ningi mutengesi ningi adai, so ndo zvatoitika muri yeZimbabwe. Vataura kuti munda mapinda pongwe. Inyaya yekuti zvinhu zvanga zviri kuitika kubva kudhara, ende ndakatobvira tataura kudhara kuti bhiri kana richinzi richazopasa kuparliament, chii chichaitika, richapasa sei. Ndo nzira yacho iyoyi yatakataurawo matauriro takazviita tikati vanhu ve-triple-C kana vanhu ve-opposition ndivo vachatadzisa bill iri kuti ringe richiita se richibudirira. Dai opposition yakwanisa kunge yanga yakamira se-opposition, dai kusina dai vanhu havasina kukwanisa kunge vachipasa bill iri, but ndo zvatoitika, ende hatina zvatingazviitawo muri yeZimbabwe because ndo pazvinenge zvatongovawo, ndo nzira yacho. Ende ma-MP mazhinji vakwanisa kunopasisa bhiri irori, ma-MP vakaiswa ne-that political charlatan Sengezo Shabangu uya paya ndo vazhinji vanga vachisimbisa bhiri irori. But the funny thing, unomuona iye achibuda kuma-newspaper kumachinji achitaura kuti handisi kuda zvebhiri, achinyebedzera kudzungaira. It's a topic for another day, but zvanhasi chaizvo kutaurana chokwadi, zvinhu zvaitika izvi hazvigamuchirike. Zvinhu zvinorwadza kutaura chokwadi, because hakuna chinhu chinorwadza sekuti unenge wakatoisa munhu uchiti uriwe opposition. I always tell people kuti opposition havasi ma-leaders vanenge vazoenda vachinopinda muma-positions, kwete. Opposition ipfungwa dzevanhu dzakagara dziriko kudhara. Ma-politician ndobva vatoona kuti vanhu ava havasi kutowirirana nezvinhu zviri kutoitika, ndobva vati aiwa zvamusiri kuwirirana nazvo tisu tichaenda tichakumirirai, uyai mutipe support chete, tiende tinokuitirai basa rekuopoza racho. Saka apa ndo paya patinechiti kuZimbabwe chinonzi opposition hakusisina. It's said, zvinorwadza. Ndinozvifunga nguva zhinji, most of us takatosumuka using our own resources. Some vakatobva kuna UK, America, munongoziva maprizes ekuti unganzi munhu uda kukwira ndege kuenda kunokanda just one vote kuti zvinhu zvinge zvichizobudirira kana kuti zvinhu zvinge zvichizoita better. But ndo pazvazosvika ipapo vanhu vari kuchema, tingati imari yakaenda ichichema, wakanovhotera MP uchiti MP ndoda unonikina, and it's double marwadzo acho, because at first unenge wakavhotera a presidential candidate and mese muri kwanisa kuona zvazvaveiko zvinezvi. There is no presidential candidate ari kumirira achikwanisa kunge achinovhika zvinhu zvese izvozvizvi. Zvinhu zvaikwanisa kunge zvakatoavoidika kubva mazuva ekutanga, even paakatouya achiita zvepolitical charlatan zvake izvozvi zvanga zvakaipei kuti vanhu vakwanise kunotanga imwe political party panga pasina anything chakashata. Yes, yanga iripo nyaya yekunzi hatisi kuita ma-structures because tiri kutya nyaya ye-infiltration. It's okay, but tarisai pazazosvika izvi. So anyway, tinongoti yadeuka ndo iripo muri yeZimbabwe. I understand kuti vanhu mune kurwadziwa kwakanyanya munenge muchiita kwamunenge muri ikokoko, because zvinoitika ndezvekuti mangwana zvinhu zvaakungoitwa nenzira yavanoda ivo, ndo vaita zvavanoda. Bhiriro rine zvakawanda zvariri kutaura, rine zvakawanda zvariri kutsimbirira. Yes, vakutonopanana ma7 years ava vanga vachida kuti vange vachiita zvekukoti. Ndakagara ndazvitaura kuti majudges vanenge vachitoziva skill racho, kuti manje tisu here tingazonzi tisu tamisa chinhu changa chavagara vaplana vachiita zvinhu zvine chekudhara, ndo izvi zvinonetsa. Yes, panel of judges akagara aramba kuti zvinhu zvamutaura izvi zvakadhakwa, ma-arguments aiswa apa kuti it's game over, vari kuningirikina now. And then court yakangoenda sei, he just struck off the judgment, akati he struck off the case. Dzokera endai munoda kuhigh court, munotanga mafaila nyenyu kuhigh court, then mozodzoka ameno, kana kuti mazodzoka mozodidi. Saka kesi ichiripo, vachabudirirawo kuramba vachingonopesuwa nyaya yavo, but parliament so far yapedza zvayanga ichida kuti inge ichiita. Saka nyaya obviously vakomana vanenge vakunesa focus yese
kuparliament kuti vaone kuti chinhu chinoenda kumberi, but the way yatakachianalyza, the way yatakachitaura chinhu ichi kuti chichange chakamira so, ndiye achazodai zvichange zvichiitika so, mazita tanga tisiri sure nawo kuti zita rani richange risiri kuwanika ipapo. Mazita evanhu vavhota kuti bill iro ribudirire, vanhu veopposition aripo and ari kutenderera on social media zvakanyanya. I'm not here kuti ndinge ndichikwanisa kuti nditaure mazita evanhu, ningi ndiwo wakonzeresa, ningi ndiwo waita sei, ningi ndiwo waita sei, hazvina kunaka izvozvo. Asi muchazongosangana nawo bepa racho ragara riri kutotenderera and kune vanenge vachirida I will give you the names. Ina handina energy yekuswera ndichiverenga mazita evanhu vaita zvinhu zvakashata kudaro, but I'm going to address 2 or 3 ma-MPs vandaona vanyatsotanga musindo vaita kuti zvinhu zvizosvika pazvave nhasi, vanyatsobuda pachena vakataura kuti right isusu tinenge tidai so. Yes, reward is there, reward yavo vanenge vakavimbisana, nekuti kazhinji zvinhu zvazviitwe mahara. Makaona wokutanga akatogara ataura and that one atoenda akanovhotera bill zveshokwadi, akatanga kutosimbisa bill racho iroro kubva pamadebate anga achiitwa, akatopuwa reward yake nawikine uchivayo. Ndachazodei maybe vamwe vakuchiteerawo vanonge vakatarisirawo, pamwe vatogara vaudzwa kuti achange achibvuma zvinhu zvipane dhiri rakati, and vanhu vazhinji ava vakaita zvekupinzirwa zviya havasi vanhu vekuti vanga vakachuzwa kusarudzwa nevanhu kuti ningi chandewe unotimirira saMP. Vanhu vakaita zvekuita zvekuzongouyawo, zvekuzongotaimira kuti pauya recall, vakati titaimira mukana. So ndo zvinhu zvaitika hama dzangu, ndine urombo kukuzivisa izvi. Ndoziva kuti inyaya dzekuti hadzivaredze kutaura. As you can see, nini wacho chaichai handisi mumudi wekuti ndinge ndichitaura tichiti like what I've been doing panapa. Handina that energy yatanga tichingopa zvinhu zvese mazuva ese tichiudzana kuti ningi ndiye adai so, ningi ndiye adai so. Handina simba rekuti ndiite ndirambe ndichitaura matauriro iwayo, asi ndo nyaya dzacho. Tonosangana kuZimbabwe, tingaita sei? Ndo nzira yacho, ndo zvacho zvinenge zviripo, and I don't know kuti zvichazofamba sei. I understand kuna vamwe vagara vanga vari kuprofita, murikuona sei irori, murikuona sei bill racho irori zviri kuitika, muchiita vachisapota, vachinyebera kuprofita, vachiita sei. It's okay, God will judge you and will judge you harshly. In fact, we as human beings are going to judge you harshly, because there is no way pokuti unouya kuti nyebera kuti bill harisi kuzobudirira uchitiudza kuti ndo zvauri kuudzwa naMwari. That was nonsense, you know. But let's see, achisati chaiswa kunzi chapa mutemo, but ndo maitikira zvinoita, ndo process yacho yanga yakamirirwa yamanga muchitarisa. Tiri kuti 1 down, it's like 2 down, because court ndo yanga itori pekutanga tichitarisira kuti maybe court ichabvuma here chinhu ichi kana kuti ichachirambidza, but court yakangoita vakangoita struck off nikine yacho kati mwana munombodzokera kumashure uko. Saka vakamboenda kuhigh court namadhuku acho, even though I had to question. Madhuku is a constitutional lawyer and is a lecturer as well. The professor anodzidzisa paUZ achitodzidzisa law. Asi munhu wekuti aitadza kuti angaziva kuti zera rake anganodzidzisweka nevanhu vaya, even majudges vanotopfura nemumaoko ake, ndiye anenge achitova lecturer achitovadzidzisa law yacho, constitutional law. Handiti saka asi munhu wekuti angaenda otanga kuudzwa kuti aiwa panapo waita mistake kuti waiva wakadai so, haifanira kunge wadai so, odzokera kuningirina. Anoona kuti there is no need yekuti aswera achita argument. That's why unoona kuti havana kukwanisa kumupikisa kana kuti kuda kumuti takudya panyaya yako yawava nayo iyoyo, because zvinhu zvekuti zvanga zvagara zvakatoonekwa kudhara. So takangofunga kuti maybe itsoro iri kungotenderera yakangodaro, hapanawo kuti ungazotrust panguva iyoyi. Chekuita chaicho ndo pasina, because at the end of the day maZimbabweans vanozongoti pakaipa. Saka pakaipa ndo nyaya yacho iri panapa. Ngatiisire panapa, since iri nyaya yekuti haisi kunakidza kunge tichiiteerera tichinzwa tese.